Chimomo Emma. Changamirano Makaure Tafadwa. Ana Kuyasho Dari. Asura Dari, Nyaya Panditini, Nyaya De Ulikumawuri. Sudah pun kalau mau wah, jadi mau jatuh Makaure Tafas. Tafadzwa Makaure muzukuru wemurume wangu akapindira munyaya yekunetsana kwangu nemurume. Ndiye aitumwa kuuya kumba murume wangu pekinga atiza nemukadzi wemunhu kunogara kusaiti. Ndiye aiuya setingada kuyananisa iye achinditora mazwi nefoni achidzosera kumurume. Mushure mezvo achibva azotumwazve nemurume kuya kuda kuzosvika mombe murume asipo. Mushure mezvaona kuti zvese zvaramba kubudirira akazonga akuda kupa mukomana wangu webasa wawa une poison kuti ndotasisa kutora mombe kuti mukomana wemombe airara akadzirinda panze padzaimbotsunurwa nembavha. Mushure mekunge wachindishungurudza iye Tafadzwa nemurume wangu waiuya usiku nemasikati wachinditsvaga wachinditi uchabva chete pambapa kana waramba kubva uchafira ipapo. Saka mumwe musi wakauya usiku ndinoda kuuya kuzokumbira protection order kumapurisa wachida kuti murume wangu achibva adaira kuti ndandiri kuinimbe dhemu asi ekanga ari munharaunda wachibva uya zuva kwati svipei ndiri kugeza wari wairira Tafadzwa wachindidzingira vanamdo wandamushengezhu usiku hwese wachinditsvaga nematochi. Kwaedza ini semunhu aida kuya kudare ndakafona kwamutyakure kumwe kumusha kwangu kuti wandipe hembe dzekuisa kudare tindibate nguva sezvo kumba ndaitya kudzokera ndakenge ndabva nekudzingirirwa. Ndokubva atora mukana wayo kuti nekuti ndadaidzira kuti mundigire hembe dzekuendesa kudare iye akutofamba achiti rusero rwakaperera peturu kustation. Saka wakaonekwa wasina kupfeka asi ndakenge ndakapfeka hembe dzangu dzese only dzekedzi dzekuseenzesa pamba. Kushangweri settlement village D. Saka yakenga akubva imusi wese munhu yakenga akagumbuka kuti ndamukundikana kuti zvawaida nasekuru zvaramba. Aifamba kumashops achimisa munhu wese achitaura nyaya yekuti mai mukosera tawana wakashama wasina kupfeka hembe yavadonhera murusero rwaperera peturu munzira. Akaenda kwakanga kuine nhamu kwaNyahada akanomisa vanhu kumakuwa achitaura futi izvozvo nevamwe vari pano mawitness andauya nawo waingomisa munzira. Munhu wese aiona aingomisa munzira. Saka ndauya nemawitness mairi akasiyana akataura futi zvakadaro izvozvo izvo kuti wakupenga ufamba wakashama akuroya. Chinangwa chake ichi chekusvibisa zita kuti tisiyane nasekuru. Mjiri mese makasiyana. Murume wangu iye haachandidi. Takaenda kuda kubvira musi wa23 October kusvika izvozvi hakuna rugare. Akandiramba akatondikandira gupuru. Iye Tafadzwa Makaure ndiye akatumwa kukanda gupuru. Kuchikeni ini kuno ndikati handingashiri gupuru pasina wabereki wangu kana kuri kuti hamuchandidi. Svikanzi ndatokuramba kana kuda kunongana chimuti ndatokuramba. Asi muri pamba here? Ndiripo pamba ndakapuwa protection order nemagistrate yekuti ndigare pamba. Asi mushure memba imomo ari kungouya bedzi achitongora pachingoti tisamona mamwe mapepa mushure meprotection order yekuti evicta pamba. Asi dare rekera muti hakuna bepa zvere uchafanira kubudisa rekumwe evicta pamba. Nditoona ndakatopedza kudefenda mari mwezuro rekunzi ndinofanira kuti within 5 days ndinge ndatobva pamba. Adzoka pamba iye kenga asi pamba murume wangu. Ekenga atiza nemukadzi wemunhu unogara miri kwaaiga ndaisa kuziva. Akadzoka musi wa18 April usiku. Hongu. Akasvika ndinoda bedroom rangu akasvika ndidzinga ini mubedroom achikoisa zvinhu zvake zvese ipopo achibika ega ini vanhu ndaiswa zvinhu zvangu zvese kukitchen.
kumba kwese kubedroom nedining vatotora vatokiya gara ega achibika ega. Mushure mezvo ndinorarama nekurima muriwo nemadomasi. Vanhu vakayazobvunza kuti da muriwo nemadomasi unonzi hapana mumwe ibvai pano geti ava kudzinga washandi wangu vanonditengera. Uye muriwo akasvikorimira pasi zvikanzi panoti inini haunditongi ndoti bandima dzandinoda. Ndikati garden redu rakakura almost a hectare, ini ndingorima kota. Asi akasvikotora muriwo ndinorarama nawo yakwache iwoyo. Akasvikorima ndope ndida kutorima zvinhu zvangu ipapo haunditongi panoti inini. Mushure mekunge arambidzwa kuti hafaniri kundiharasa ndofanira kurarama sezvandaingoita kusvika ndife. Ndakazocollecta protection order nezuro ndakamboya ndichida kuti ndiende kumapurisa inge isina kunyorwa zvakanaka saka ndakaipiwa nesu ndisati ndadzokera. Wandenge tisingazvisi akasvotopinda zvese handina kudzokera nekuti ndisina mari yekufambisa ndinotobatsirwawo navabereki mari dzekuuyisa kuno kuti zvandairarama nazvo zvacho akatorimira pasi. Patafadzwa makauri ndakati ndoda mombe wani. Ye murume wangu. Yatafadzwa makauri ndiri mawitness aripo amene utani chikutaura kana kuti. Ndiri pamusoro patafadzwa makauri ndiri sabhuku chakureva. Nyaya iyi tenge tiri panhamo panyada vanhu vatoniri kutorya sadza here zvinhu zvezvatopera vari pari panhamo. Ini ndakasvikawo panhamo ipa very late kusvika ndatonda ndakatosvika vanhu vauda kutorya sadza masikati zvekuma 1 ikoko. Ndasvika ipapo makauri avo iye tafadzwa akazoya kwandiri hana mutsvaga ndaichamboziva pane panhamo pane pakawanda wanda. Tafadzwa akaya kwandiri. Tafadzwawo chekutanga chinda ndikuzivise mambo munhu wetinonamata naye anopinda 7th day ini ndopindawo 7th day. Munhu ari elder kuchechi kwawo kugundi iniwo ndiri elder kumaweather church. Saka pakauya chitaura kwandiri ndakafunga kuti pamwe iconnection yeukama hwedu pachikristu sema-elders emasangano ndo zvandakatora ndichiita. But ndakazonzwa speech yaakataura kwandiri it was quite off kubva kuchechi. Akasvikotaura achiti sekuru ndanzwa ema muzukuru wenyu uyu muzukuru wangu mwana wayamzeke yangu ema mai mukosera ndo zvakasvikotaura kwandiri. Saka ndasimudza ruoko kuti humbowo hwakasimba. Akasvikotaura ega achiti muzukuru wenyu ema aonekwa asina kupfeka kumunda kwamadziwa. Ini handitomboziva kwamadziwa nyanhasi handitomboziva nenzvimbo yaunogara ini handitomboiziva. Asi ndo zvakasvikotaura kwandiri kuti sekuru ema muzukuru wenyu aonekwa asina kupfeka kumunda kwamadziwa. Ndikati iwe ungati ema anokwana kusina kupfeka akupengere muzukuru wangu unzwayo kuti vanhu vesangana handozvaitika sekuru. Saka aingofamba achitaura vanhu pada ivo panhamo ipa. Asi kwandiri akona tikasvikomirisa nazvo kwandiri akasvikotaura neni direct kuti ema aonekwa asina kupfeka kumunda kwamadziwa ndo mashoko angu iyani aita imambo. Ndiri maikumbira ndiri munyari wachachipana emu. Ndakamuona mukomana uyeyu ari kutaura makaura ari kutaura. Ndakamuona achiuya kuno akanditi mbuya chamunomirira kuti mukanisere vanhu vairi avo hakuna
mazoziva here kuti muzukuru wenyu zvaakuita chii. Ndikati ane muzukuru wacho, zikanzi Emma. Ndikati ari kuitei Emma? Zikanzi Emma akaoneka isina kupfeka. Ndikati akaoneka isina kupfeka, asi akuroora here Emma? Ndozvandakaita ini. Zikanzi ameno zvinoabvunza. Inini nenyaya yekuti waindidaidza kuti ndiwagadzirise nyaya dzavo, kuti murume wangu akasofa wakasara ini. Saka ndakaona Emma ndakamuitira ukasha, ndichifunga kuti zvedu ndiro zvaitika. Ndikati Emma, iwe uri mwana wokuti ini ndiri mwoyo, iye mwoyo mwana wangu mutsvako. Iwewe kumirira kuti ugare mumba mako. Iwe wakuoneka usina kupfeka, wakurohera Emma. Unoda kuti ndiregere kukumirira here panyaya dzenyu, nekuti inini kana wakuita izvozvo ina ndichakwani panyaya dzenyu. Ndakataurira muchituka. Iye angatotizawo mukomana wechinditaurira nyaya dzake, obva atopindawo mukati mutauro mwenini, ndobva ndakwesha ndichifamba ndichipinda muno. Pachine mbowe idzo mbiri dzataura. Okay. Saka dara pasaundi munobhadharwa mumbe. Zvatozotaura nekuti inyaya dzekwatandi itawo hatisi kutongwa mushe kwatandi. Pamusoro ema. Tandi mukoma waJasper Mukosera. Saka zvese zvaanotoita aitaura kuti ina huna kadai ndikatokuti enda huna kuonoenda kumapurisa eshamwari dzangu nokuti takamboenda neimwe nyaya akambuya akasvika house break pamba tisasagari tese akatora zvinhu zvebairrigation schemes akaenda nawo ndikasvikoripota nyaya yacho ichitungamirirwa naanonzi mupurisa nzisibindi. Tavaya kukoti akangonzi nyaya yaraswa asi zvinhu zvakatoira. Saka kada ukashupikako kada uenda kwadare kwamambo Tandi mukoma wangu William it's walk off. Saka ndakaona kuti Jasper Mukosera. Saka ndakaona kuti kadai ndikaenda kungotenderedza nguva noti izvozvi bvira muna January kusvika izvozvi ndiri kungofamba anongokanda mapepa after mapepa achinatsoziva kuti handina kwanodai ndisina hama aidzimba dzakatopaswa kare kare. Ndoti inaniziva kuti handina kunoona mari uye kuti akauya kunoku nyaya dzechingosvikonzi yapera iyi ndo ounza kuti rimwe pepa yokumirira kungodhifenda bedzi kuti saka ndotokumbirawo kudare kuti hamekuti mungaite sei kuti ndisarame ndichipawo mapepa ndadzwa nekufamba ndatowo neBP ndatowo BP patient ndisina mari yacho ndakumirira kupiwa nehama dzacho dzakutokundikana nawo hadzisisina iye anoramba achingodza mapepa achingoti ndikakaenda uko anoziva kuti inongodzi zvapera. Saka ndikaenda mbofunga kuti zvandapiwa protection order nehurumende pamwe achitichagara zvakanaka iye achingozviita zvake ndichiita zvake asi iye atotaridza kuti haasi kutondida pamba pazvachose. Saka pfungwa yangu ichiita haminoti zvinobvumirwa here. Tine nzvimbo mbiri patiri kugara patakapiwa nababa naTezvara iye achibva kumba kwachibva mbauri vatapiwa pekuwaka tikaita kuita irrigation yedu tiri matiripo uye ane imwe plot yetina Wakefield B 41. Saka sezvo iye asiri kuda kugara padhuze neni zvaisaita here kuti paradzana nedu kuti mumwe nemumwe neukuku sezvo iye asasandi. Tichatotaura naivo mambo Tandi. One thing someone I know when I'm sharing of property. You iro ngarichivegere kupinda nekuti haana kuyani. Ndotanga ndataura nayo mambo Tandi nemaishu zvacho then ndozopinda panext. Mozofonero. Ndokutengai. Makosa enyu ekunza kudaro.